wasted his inheritance because of pleasure. Unotonga kuti uri pressure manager. Pleasure kurege kuendwa. Tikaisirwa pleasure toisirwa service apa. Unotonga kuti service iriko next week but pressure haiko next week. Saka tikatende kupi kunofatana. Nyamba mweya weprodigal urikukubata. Instead of you choosing God, you choose pleasure. And yet the young man, the prodigal son, he lost his living through pleasure. So be careful, my dear, under pressure. Number 2, compromising. You start compromising. Mune zvinhu zvamakazisetera, your own standards, your own principles, and then you start compromising on them. Instead of you remaining upholding your principles and your standard, you lower them, you compromise on them. Kana waiti nini sikuzoregera kuenda ku church, you start banking church attendance. Maprogram akanomoya Sunday akaita seiko. Sunday ndebonyatsozoti kune zvinofana kutoitwa by fire by force. You can't be in the church, you can't be in his presence. You are compromising big time. When I go to compromise, I go to the tender. Because you have to say, what a compromise. Not to talk in the mass. I go to the tender. And the bat. I'm not compromising the message. All for do not know yet. How many are those who are everywhere? I tell somebody is right now, but nobody is not from Gaigan. Let no yet this and it. Both the others are in Pandaro about church Bible, Pandaro about church Bible. No one is compromise as well. But fair. Let's compromise. No honor wakuna na Satan. It's very easy to wakuna na Satan uri kwako weka. Shumba zainaita shumba ukatasa pa geographical channel. Ikasvika shumba imbudzi maisha dzakawanda. Unongoti painoomba shumba. Mhuka dzinopinzwa nefear. Dzapindwa nefear dzinotanga kumhanya. Saka inongotarisa 1 ndekuwani yananga kudai ingonzi iyo. Saka ndinori kutwa patsomusomu naSatani. Dzimwe hondo dzamunozotiwinzira kubva kunze uku dzinogohwa pafear. Number 3, distractions. Distractions. Bajo, not that the reason why Jesus said to curse the fig tree. It's because akanzwa nzara. Murumana, arikwana kuenda kuti kuJerusalem. Yato season, yato nguva yePassover. But ari on the way akanzwa nzara, achinzwa nzara Jesu. Ndokubva atisumudza musoro, ndobva ona pane muonde, the fig tree wakasvibira. Nokusvibira kwakaita muonde akati hapashaike maonde because iwo muonde nekusvibira kwanga wakaita wakaiti huya. Jesu ndokubva watsauka ndokutoenda kumuonde achiti ndichasvikonoona pane zvibereko. Asvika haana kuona zvibereko ndokubva ati kusave nemunhu achadya futi kwauri. Imagine kuti vangane vakanzi manje kusave nemunhu achadya futi pauri. Kusave nemunhu achakufarira, kusave nemunhu achakupa opportunity, kusave nemunhu achakupa mari, kusave nemunhu achakupa kuti a chance in life. Vangani vakanzara. Adaro Jesu ndobva havanotoenda kwaifana kuenda. Vakabva tonorara padhuze. Mangwana vakuenda vakupfuurira. Ndopanozonzi nemadisciples kandi Ishe muonde uye wamakatuka nezuro onai waoma. Waoma nei because vanhu kusave neachadya futi pauri. Because wakandita distraction, the reason why Jesus came ndopanonzwa Jesu ndopakakeswa chete naJesu mushoko raMwari. Why Jesus cases the fig tree? Because wakataridza kuti tinazvo iwo usina. Akati wali distract
I was supposed to go, but he called me, thinking that you have it, that which you are calling me for, and yet you have none. And because you have distracted me, Saka tinokusiyata kurova nekesi. Let us just move. So, all out zvese zvinongodraina your spiritual strength. The pleasure, the compromise, and the distraction, it all drains your spiritual strength. Kune inonzi spiritual amnesia. Amnesia is A-M-N-E-S-I-A. Spiritual amnesia. The book Galatians 5 verse 7. I think I'm about to finish now. Then we'll pay up to end them out. Next time, finish what my consequences of bring a prodigal son, a prodigal spirit. The consequences. Galatians 5 verse 7. That's she. Let's all read. Are you reading? Anji. You did tremble, who did hinder you that you should not obey the truth. Zvikanzimai mhanya zvakanaka imi ndianiko wakakukanganisai wakakubvisai kuti musanzwe chokwadi musateerere chokwadi. You did run well. Maitombonamata chaizvo chaizvo mimi. Aikaka. Maitombonamata chaizvo chaizvo mimi. But there's something ndianiko wakakuhinda wakakuvharidzirai kuti musatese musateerere chokwadi. Who hindered you from obeying the truth? What happened from obeying the truth? You were running so well. Takanga tisina problem nemi. But what happened? Who hindered you from obeying the truth? Tianiko wakakubvisai mukuteera chokwadi. Are you still knowing your identity as a son? Or now you want to assume a servant position? Dapamai manya zvakanaka maiziva chokwadi kuti tiri vana. But now makunyatsonzwa kuti tichichi. So vazhinji, you were hindered by disobedience. You were hindered by what? Disobedience. Also, you were hindered by offense and rebellion. Amuna kuda kuudzwa, pamakaudzwa makadzoti tatotsiurwa tatsiurirwei ndobva matotsama. And you to assume the rebellion, a rebellious spirit. And yet makanga mamhanya zvakanaka. Then pakazongosumuka offense and rebellion. Takakuona musisingateere chokwadi. Saka kune nhema ukasiya kutaura kuteera chokwadi chinenzi kune nhema dzinokugashira kuti chiuya. Are you hearing me, somebody? You were running so well. Who did hinder you that you should not obey the truth? Mune vhangeri ramaiteera yechokwadi ndokubva maisiya because of offense and rebellious spirit. Saka ndianiko wakakubvisa? So many prodigals leave because they are offended. You can easily get offended, and then because you don't want to be corrected, by so doing, you see it as a way to move on. And yet where you are moving on to, it's a destiny of regret at the end of the day. So the rebellious spirit, it opens the doors for attacks, spiritual attacks. A lot of you, the day that you assumed the prodigal spirit, you opened a door of spiritual attacks.
because knows upenyu hauchareva chinhu ndaune gonhi rawakavhura. Handingazivi gonhi rawakavhura as a person. May you all stand up.